Murigana kuranga? Wakati wasaburi. Bueno, murigana kumui. Kwadi kumba. Bueno. Agora watu Kanengo? Moyo wako sekuru Kanengo. Sabetselewa nankani ya kumenywa na zvintu. Inawe kuti munhu ari asikurarama zvakanaka ngorowa nezvinhu. Apa mwana asweka pana anzache pomwe yakumenya pomwe. Ndiye chete ega kana kuti pane mamufuta ari kurowa nezvinhu. Pane mukoma wacho zvinoti zvikabva pane uzvoenda kune mukoma wacho. Muntu mambori naye. Uyu muntu mutomudziya kanyi. Hanzi munhu ari kuita zvinhu zvimwe mutomudziya kanyi. Asi tifuna musare na dzina zvamu. Handisina kuti mutaura nezita. Aiwa ari kutaura ega. Bueno. Anotobuda paiye achitutaura. Achifuna kukumanisana, ndazvitaniza zvibwere pepe. Auti ndoda kusungisai. Ndizvo zvechokwadi. Hanzi musaende. Hanzi makandinanga kuti ndiri Muroyi. Ivakamunanga ku. Atina takangofamba nahanzvadzi. Ini ndakabereka vasikana chete. Saka vasikana vangani? Vasikana 3. Okay. Nemurume wangu. Murume wangu ndobva ashaya. Saka murume wangu anga ane mwana wake mukomana. Saka inini ndakatora mwana mukomana yeye ndikati uyaunzwa marwariro akuita chii hanzvadzi dzako. Saka takaenda kumapostori. Asvika kwekwekwe ndobva aunzwa dare rahanzvadzi dzake. Iye akabva atotanga kutenga ipapo. Ndozvamandidedzera matenga muprofita mwana mukomana uyo. Ndobva aenda kuna bamudiki wake. Zvikanzi amai inini wakatoronga nevana vavo kuti vatenge muprofita kuti akuti muri Muroyi plus akuti imi mune nyoka. Asi hatina kana kubvira tataura navo. Saka baba munina vantu vakabatwa. Ndo vakabatwa. Hanzvadzi kwakunoudza baba munina kuti vanhu vanga vakarongana. Vakaronga vakapa muprofita mari. Kuti adi ataure kuti imi muri Muroyi. Saka kubva ipapo inini bamudiki asandaonana navo. Nokuti vakazoenda kumwana mukoma wake uyu akasvika zvikanzi mimi kufurirana naamai vako kuti ndiri Muroyi inini ndoda kukusungisai ende makadzonga here. Dema makangwara maita go back to send. Saka makapusa stereke ndinokuroyerai chimunei. Achitukirira mukoma wake uyu manje. Asi kuti zvinhu zvacho zvipere nanhasi uyu musikana gore rechi3 achirwara chete on and off zuva rega rega. Okay. Dzimwe nguva anotisaidhi rangu. Dzimwe nguva shaedzi, dzimwe nguva dzino musoro dzungu. Akangofugama chete kuti anamatire kudai mweya wabamudiki wake unobva wabuda uchitaura. Sazani mati vese vasikana 3 vari kurwara. Aiwa wani wachona uyu. Kana kuti pane zvakamuita ari kusaidhi kwavo zvokuti kana kurwara kwese kuita vana vanin'ina vake ava. Asi kana kutombosumudza musoro kana chaari kutaura hapana. Nini ndini kutofamba nevana. Saka mati zvaane 3 years. Uyu zvaane 3 years. Zvakatanga sei pamakana kuti upenyu hwemwana wangu hausina kunyatsomira mushe pa3 years papo matangira zvakaita zvamakana kuti urwere kwavo rega ndimboenda ndinopfugama pamapostori. Kutanga kwaakaita akaita pamiri. Aita pamiri paipai pane 7 months. Mwana akazvimba miri wese chinzi BP. Kupedzisira chinzi mwana afira mudumbu. Muda kudera pangaima. Mwana afira mudumbu zvokuti akatozorwadziswa mwana uyu ndobva aita sei ndobva aburitswa. Sanga atobva yanga ingonzi BP kuenda kuchipatara kupiwa mapiritsi. Kumwa mapiritsi aya BP ndobva yatokwira kudai. Ndobva wambochinjirwa mamwe mapiritsi akati pamwe ayasiri kuchinjirwa mamwe mapiritsi still zvimwe chete ndobva yakwira. Ndopatakazoti bhedha izvi zvinenge zvichine chiwanhu mukati. Ndopatakatanga kudi kufamba. Tichifamba kwese taingobata nyaya imwe chete iyoyo. Saka indashaya kuti kuma ndotaurira kuna ani tafamba taneta. Ini ndinotonamata postori. Asi ndakaona nyatsokuona kuti postori minamato ka
taita tatenderera hakuna chabuda achibva ikoko zvinenge zviri right achingosvika pamba pake akutotanga munhu kurwara munhu ane mwana mucheche ende mweya wacho kutotaura kuti ndoda kutouraya saka ndapererwawo ndashaya kuti ndodii vandikani kutora NaSekuru zvinokuchecha havazoti makwenda kung'anga dzinane basa inini chandikuda upenyu hwevana handingarasikirwe nevana inini ndiripo ndakatarisa kudai ndizvozvo nokuti ndatenderera ndaneta maprofita minamato waruka asi hapana chabuda ufuna kuzvitaniza zvibwere zvirevo izvozvo hazida kuti zvishedze zviuye zvitaure toni apa timbokana dzina robare apa takazvitaniza zvakabwera zvinotanga dzina apa tiri pampepo tichitatana takazvishedza paya takazvishedza mudzingwa dzezviramba kuuya ndiri apa tiri panhepo nhasi uno kuti zvingatadze kubuda akubuda zvinobuda kubuda zvinobuda ndikuda zvakabwera zvaura dzina ka zvakutaura zita manje zvakutaura zita senina hangu inini toita sei handina chandinotya nokuti kwandabvira kwareba hapana ndakataura izvozvi vamudika wakanga wakutoti ndini ndikukonzera kurwara kwevana hama dzavo chaidzo vakadziudza zvikanzi inini ndini ndikukonzera kurwara kwevana asi mweya ndakavaudza hama dzacho ngatichifambai munzwewo zviri kuitika pavana havasi kuda saka inini handina chandinocha handina mweya wacho unotaura wega saka iwewe muzukuru kufuna kuti muntu yetu mutaniza bwere ubaba toda kuti munhu wache mushedza wepano mvezesa wanza ndoti nkhani yako imari ndoti nhau dzenyu dziperedzi mvezesa wanza ri muzukuru funa zvitaniza zvibwere vivi aushedza zviuya matambura nazvo tatambura sekuru makore tanizwa mbira bwera vanda kuti varuja panza kuchana tudambira chete ngoma neyo zvangu ngavomera tudambira chete tudambira chete aiwa ngavomera ngoma tudambira chete mbira neyo zvo ngadzingomira ya zvazvazvira menyana tataniza mpepo yape bwera ndashedza mhepo iri apa we izvozvi
Asikulana newe. Indolwana mshonga. Kumbesesa. Wazinza. Ufuna chana muntu. Ukudeka mwana wewe. Ufuna chana. Ukudeka mwana wewe. Ndwani wewe. Ndwani. Ndwani reva. Ndwani taula. Reva. Reva. Taula wewe ndwani wewe. Reva. Yani. Reva ndwani wewe. Ndwani wewe. Imani ndira. Iwe Ndwani wewe. Iwe ndwani. Ufuna chana pa muntu. Ukudeka munhu uyu. Ukudeka mwana. Shambunda. Chana chakufuna. Ukuda chii? Aukaura. Ngareke jajana. Uda kumuraire chii? Ngareke jajana lokumbera. Sapano. Nisvikisa pano. Ndakufumura. Ndakufumura. Anata afiseni. Auya hapo. Abwera machuka Kanengo afiseni mwe. Auya kumboka sekuru Kanengo achafa. Wamvesesa? Wazinza. Iwe ndwani wewe uzara. Iwe zita lako ndwani? Imba ndimchuka Kanengo. Iwe sekuru Kanengo ndwani? Reva. Taura. Mpusha dachida mpusha chana. Mosha yoda kulala mwana ndiye iko. Iwe mpusha dachida mpusha chana. Mosha yoda kulala mwana ndiye. Mosha aje ndiye chii? Wadan? Wati? Ndororo ugana kamurume. Ofuna darura garani muna mamuna. Wasa yadota garani murume. Takarolo. Orambo. Nawe ni mali docha. Unodoro afuti. Uzinza mzuru. Uzinza mzuru. Akarorwa wanandoa na mamuna. Saudati aroro achirango na arume cheti. Akari pamwe. Agare pamba. Ndio chakufuna basi. Ndio zvauri kuda cheti. Umva mzikana. Unza mzuru. Unjona tani zuru. Iyo kuzvona waseme ikwera. Sekuru inini ndaneta nini. Andiziwe kuti ngatauriwo chandakamutadzira. Iwe uyu mkazi wadatadzira chani yo. Mukadzi wako akakutadzira iko. Vanashuwa vachitambura nguva nenguva. Chandakatadza chi mari ndiyo wakadya. Bvunza lega ukati. Bvunza. Chema dzako nonde problema. Naye muzondiwa. Naye muzondiwa. Bvunza paniwe. Kana ukahwanda sei? Mbusha chega chani. Mosha yate ndiyei. Totokuziva vana vachitambura. Mosha yacho ndei vana vakatadza. Zvine mosha ere? Saka kana vasi vako kuvatambudzirei? Iwe hauna wako here wana? Wadi kuenda kuwana wako. Wana wangu siyana nawo. Ujona tani. Wozviti chimuzukuru. Apazvi inini ndapererwa kusekuru. Kuya kuno kukuona kuti vana wachokora uponi wewe. Iwe wabva kupi muzukuru? ichigara kwamurewa kwachikwaka. Kwamurewa kuchi? Kwachikwaka. Kwachikwaka. Muvillage. Muvillage. Rani. Musakwa. Ukiona tani nkani? Nyaya yekuiona semuzukuru. Sekuru inini ndabvira kure kutambura nemunhu sekuru. Ndikukudza kuti ndakatenderera. Ndatenderera ndaneta. Ndikutaura kuti asiye yoyo. Pane mumwe mukuru wacho atori nemakore ane vana 5 asi achingorwara. Achingorwara chete. Uya ane makore 3 achirwara. Bueno.
Zvakanaka muzukuru. Rega tizvitsudzire zvipite. Rega ndimusunungure Asi muzondiwa ndikufuna popano. Rega ndibvise shavirira apa riende. Asi muzondiwa uyu akutaura pamwana uyu tumuda pano. Umvezesa? Wazonza. Baba wana yawa ndiye akauraya futi. Iwe? Anototaura ibaba. Iwe muzondiwa? Iwe muzondiwa? Urati chitana nkani? Urati mhepo ishande kusvika kumwana. Uramuraya tani? Urakumurayire chimwana. Manje wangu hafi manje ndazvaramba sawapita mfuka. Bwino. Chireka turatize apa chatufuna manje funa timuzondiwa mawa chaya bwera. Sura kuti muzondiwa uye muzukuru. Mama mbwera Sly mbwera. Mangwana noya. Ndikachite manobole mankwara vefe. Ndikatigadzire uyu awe. Ife ndotatiufune popano. Ndozvatinoda pano. Mundu ari makani chimboita kutaniza na mankwara. Munhu ane nharu tumushedza nemishonga. Ukwana ngani ko murapasa kumpasa popano kutawa pomwe kumpasa matutu polisia. Inimwe mukomana akatiza pana apa kumpa mudumbu. Ada mama na kumama kusabwera yakatiunda bwera tiwirane popano. Akatiza pana apa ndakampa mudumbu akatanga kuchaya kuzosvika adzoka ega. Ndikulaya muri murapasa kukombolana. Mukomana kularana wana. Wamvezesa? Wazo. Uyu muzondo ndakumfuna vefe. Muzondo takumuda izvezvi. Wamvezesa? Wazvinzwa? Rega ndimtsudzure mpepo ichoke ndichite manobho rangu mama machevesa abwere popano. Rega ndimusunungure. Wazvinzwa mangwana datawai pano. Mwana na watu kita pana hapa. Wamwe ambadzalo kuti dziko chadidi. Vamwana abhirivu kuti valoyo valipo. Mvezesa? Wazvinzwa? Asi ukanodziwa. Asi ukagara uchiziva. Ukanodziwa na fiti. Ukaroyiwa. Unziva. Ndipo unozoziva. Ndikunama? Ndikunyeva. Vamwe vantu. Vamwe vanhu. Ambadzalo kunja kuna materiko. Vanongonzwa kuti kunze kune mbavha. Asi ukaberewa. Asi ukabirwa. Ambadzalo kuti materiko aliyo. Ndipo unozogutsikana shuwa mbavha dzinotaura dziripo. Wamvezesa? Wazvinzwa? Kungomva basi nakulea kuti kuna materiko kunja. Wakangodza nevanhu chete kuti kunze kune mbavha. Unziva lini? Hauzvizivi. Asi ukaberewa. Asi ukabirwa. Fiti ukhalati walodziwa aulewe mafanada wandisa. Kana usati waroyiwa nemuroyi hautaure mashoko akawandisa. Asi ukazorodziwa. Asi ukazoroyiwa. Pesi panongokhala sonongo uchingoleva. Pesi panogara sonongo uchingotaura. Mama mapembera kupita kugereja na kugereja kuti tikukanga. Amai maenda kuchechi nekuchechi kamatendera maprofita zvikuramba. Muna mara gereja chani? Muna mara chechi inonzi chii? Posto dzawandisa. Posto yakawandisa. Nyeredzi nomwe. Bati zvikukanga. Asi zvikuramba. Aprofita kuna kupembera kupembera. Maprofita waedza kunamata. Zvinchitika ufiti umbamana ufiti. Zvinoitika uroyi unopera neuroyi. Wamvezesa? Kwanza muzukuru. Imbani ndisifitika dimbani balodza fitika. Muroyi anoroya muroyi wazvinzwa? Wamvezesa? Wazvinzwa? Ndopana nkhani yacho. Ndopana nayo yacho. Ufiti umbamana na ufiti. Uroyi unopera neuroyi. Umbapera na polisia. Mbavha unopera nepolisi. Iyo polisia pomwe ndempata materiko. Mapurisa ndiyo anobata mbavha. Wamvezesa? Wazvinzwa? Ini panapa ndini polisia yefiti. Ini panapa ndiri mupurisa waroyi. Wamvezesa? Wazvinzwa? Ndimbodzipata popano. Ndobata panapa waroyi. Ndodzitonga popano. Ndodzitonga pano. Ndodzipesa ndenza pomwe kuperaso. Ndobadzenisa kuti kujeri. Wamvezesa? Wazvinzwa? Kwadzinisa kuperaso siyambo kufita pomwe. Waroyi wakaisa mujerere uroyi. Uroyi ndokuti upere ndonobva wasiya. Wamvezesa? Wanzwa? Usinye umbamana na usinye. Utsinye unopera neutsinye. Wamvezesa? Wanzwa?
Icho kulerani mulerana pa telefoni chakunama ndifuna wewe ndikuyangize lero. Zvekutaura namafoni izvi ndezvekunyeperana da kuti ndikuratidze nhasi. Ndifuna kuti mawa bwereko pano. Kuti mangwana wepano. Wamvesesa? Wanza muzukuru. Amindi yapo mwabwere? Nemidi yawe futi. Vaiyangane nkhani. Vatalise nyaya. Wamvesesa? Wanza muzukuru. Vana rikunja ngo dzamu kufiti dziriko chadidi. Vanhu vari kunze vazoti varoyi varipo zvechokwadi. Bwino. Unachakureva bonga? Unechekutaura? Hapana sekuru. Kungotenda izvozvo mataura ndozvatakatongomirira sekuru mungatoita basa. Bwino. Uyu mumuna akarupora musikana? Ko murume akarupa musikana. Bwino. Mamuna atambura monacho. Murume atambura nacho. Murume ibaba kutodai zvangatoti ini ndaneta. Akamboti anzienda kuna mai wako. Ndaneta kufamba kubvisa mari. Mari yangu yapera yakawanda tichifamba hapana chabuda saka ibaba angatoti anzi ega ndinobvunza ubereki wangu kumusha kuti vanoti kudii nenhau yekurwara kwako. Padaipa. Akaipa. Mamuna kutadza kulanga kuti iwe ndakundikana nacho. Murume kungochava zvake kutaura kuramba kuti handichada. Unoona tani wewe murapa chisai? Sekuru. Unoona tani ya mamuna wacho? Mamuna uri ndenda nakabvunza kumuyi kuti murume kuti akudaenda kunobvunza kuhama dzake kuti zvinoita here. Aiwa, zvatopera izvi. Watorambwa. Ndive kuti apa taisi musha yake. Azvitadzawo. Handi ndinotora amwene wacho, ambuya wacho. Mukwasha akambozamawo. Ndo matauriro akaita hake kuti ndatenderera ndaneta. Kana kubida fumana upasaitani. Kana mari yachinoyase. Ilonga gure kalo ngegura vana garage kufika tanga kugadzirisa pamwe chigasa karacho. Wakabva unotenga mota kugaraji iri nyowano utanga kutoigadzirisa futi chidzowera kuti magaraji macho chigadziro. Unokana naye tani karo? Mota yacho inogara sei? Mafamba here nemurume wako naye muzukuru? Tofamba kwese kwataienda ikoko. Taitoenda naye ndero kuzotiperekedza. Chosa kubira. Chibisa mari. Taitobvisa kwawanda chimbonzikurai makomo kumwe taenda utega tisingashidzi mhana tichienda naye. Svikatiwo inyaya dzanjada kudzipinda mukati kubva paakataura zvokusungiswa akati ndakutopinzwa mukati pakati penyaya idzodzo. Tanongozvibuda kana pane kwamawana munokunzwa mama muenda. Ndobva peki ndobva kuna amai kwamureko. Ndakabva hangu kumba ndiyakangoti endai mumbonzwa kwasekuru kuti zvakamira. Akanga atandi kwasekuru ndiye? Iye ndiyakatoti chimboendai kwasekuru munono. Oh, okay. Handiti. Aiwa, zvinoita. Rega tizvimalize zvimari. Agada kuzvipinda zvipera wanza muzukuru. Iye murora dalora mukwasha. Rabisa kubira. Akabvisa mari. Sekuru zvakaoma akabvisa hake zvishoma. Zvaitika tichifamba tichinzwa. Aiti kana riri list riri wotora woisa pazvinhu zvake odeketera saka hakuna mwana akarohwa zvinoenderera mberi akangorohwa pekutanga ipapo mukwasha ndokuenda hana kuzodzoka futi zvakare akarohwa. Bwino. Zvakanaka vazukuru. Rega timalize nkani msudzukani takutandizana. Sinongoka zvenyu ndichazokushedzai. Ongezesa. Anza vazukuru.
dambudziko. Vanonwa mitoriro vose vanouya vachita kubatsirwa pano, vose vanotakura mbereko vari kuuya vachibatsirwa pano, vose vane zvose zvinovatambudza mumhuri vari kuuya vachiyambudzwa pano.